varimoka mu studio mangwadani papa Isabel zviri kufamba here zviri sei muzukuru wa sekuru wangu tiriko nhasi ku Pockets Hill kumuzinda mukuru yes topa takachibata tiri pamongo makashanda zvakanaka here nezuro papa panga pane slogan inonzi siya something ndakainzwa siya something asi mwana wa mambo hero mwana wa mambo ari sabhuku right ari kuti kudini pane nyaya iri kunetsa ende nyaya iyi ndakabva ndataura ndichiudza muzukuru mudiki pamusoro pemuzukuru kuti aiwa ndakatombotaura nemuzukuru mukuru wekudimba pano kuti nyaya dzemadzabhuku nemadzishe idzi vanotungamirira anhu asi vanhu vanotungira imomo panofanira kuti pawanike ukama hwekuti vave chinhu chimwe chete nokuti kuve mutungamiri inyaya yeorder kuti tose tikatungamira hapana chinobuda ndizvozvo saka umwe akaita zvakavemweya zvake ende kunyange uri mukuru haurege kugamuchira pane zvevamwe so zvakuitika ndezvekuti vari kubvunza kuti nyaya yemasabhuku iyi haina kutanga nhasi takazvarwa nevabereki vedu kuchinguri nemasabhuku ndizvozvo mitemo iripo kuchinzi kukada kuchinjwa mumwe mutemo panotounganidzwa vanhu vachiudzwa mitemo iyi asi kuchinzi takaenda ofisi yakati neofisi yakati saka nhasi tauya pano kuti muzive kuti zvamaimboziva zvezva zvachinjwa zvave izvi but mimwe mitemo mawiri ekungoita anokukuudzai sabhuku kuti hei zvakati handidi kubvunzwa zvandataura ndizvo sababa mushure mekuti mukati menzvimbo yandiri kutaura anove mwana wamambo ari sabhuku baba pati ari kushevedzera kuti iwewe ukada kuchera chibhorani munzvimbo mako tange wauya kwandiri wondiudza kuti ndoda kuchera chibhorani ukada kuchipfuwa huku dzemabroila utoenda kunomuudza dzingave nguruve ndingapa mufananidzo wababa mukwashi yes makasvika mukati menzvimbo yebhowera zvavakaita ndizvozvo havaite baba pavo zviyazviyasabhuku vasina kuenda kwasabhuku kwamwana wamambo unosiya something sinonzi siya something chiko ichi mbichana yacho iri kutaurwa yakamira sei right mwana mwana chinonzwaka sezekake but yakanyatsobudisa pachena ndeye makuva kuti kana une guva rako $10 nyaradzo kana kurigadzira $10 ndeya baba so vateereri vakati kudini handina kuzokwanisa kakunzwa vateereri vachitaura nenyaya iyi vateereri yes zvavakapindura ndezvekuti isusu zvese zvinorongwa nekugadzwa kwemutemo hapana chatinoziva okay tinotozonzwa kana taunganidzwa kuchinzi takaita zvakati nezvakati but kugara nhaka huona dzevamwe wai nyaya iyi ingori muvhileji medu kana panext door hapana kana ofisi yavanoti ndakabva kwakati apapo kauripo here mutemo unoti ofisi inovaudza kuti kana waenda kunovaudza kuti iwewe mauya kuzoudzwa nasabhuku kuti ndakupfuwa nguruve wobva wanzi unofanira kusiya something ndopaone kweseri makipapo takavimbisa Zimbabwe kuti tichashevedza vekuministry of local government and public works sezvo ndo kune department rinoona nezvekugadzwa handitika utungamiri wemadunhu kusanganisira masabhuku madzimambo handitika vakatipromisa vakatizivisa vakativimbisa kuti kuchauya kavanhu havasati vatizivisa kazuva richauya kavanhu vacho tikapedza shift tichavabata tovayeuchidza kuti ko Zimbabwe yakamirira iri kudaka kuziva kuti muchasvika rini kuzotaura nevateereri vane nhuna vane zvichemo zvakawanda icho kwadi mukoma KB muvasimbise kuti muda kuziva vanhu vaita seiko vamhanyisana here vanokuti vanounganidzana kavanhu hanzi naClayton Zulu kumadziwe kurafi ngora udza akabhoshongora kuti andidaidze katatu Clayton Zulu rikiti vu pane zvanga muchida kutaura papa vanofanira kuti vauye nguva iripo okay nokuti nyaya iyi yaane nguva tichitaura nesuwo zvakare tinoguma takuita sekunonzi hatisi kuendesa zvichemo zvevanhu but pamuri kunzwa kuti tichitaura panapa tiri kunochema chikonzero nesuwo titori pasi pemasabhuku kumamisha kwatobva right iso kwadi isusu basa redu senhepfenyuro yechimoti inform entertain and educate icho kwadi saka pane zvamunenge musingazive zvamunofanira kuziva ndosaka tichishedza vanoita basa racho kuti vauye kuzoita sei kuzotaura kuitira kuti muite sei muzvizive don't worry kharirani pafupi manje tinozvigadzirisa muudzana baba Isabel kuti zverudo tombomira nokuti hazvisi kunakidza papa mukaona zvasvika ipapo panenge panyanya because chinhu chinonzi rudo
achiri kungotsemura nepakati nguva chokwadi munenge magara makamboita zvimwe zviya rudo rwandinoziva chairo kana ruchinge rwapinda mumongo sokupinda kunoita chimuti kuita kutenda kuuza munango muti kuti bakamira ngatimbomira tozosimudzira aiwa ndombokupa space haruna break haruna lunch avaiwe aveno Zimbabwe zvinoita here kumudza mwe wako kuti hazvisi kunakidza ngatimbomira ndombokupa space asi Simon waita tani ko Simon imbogara zvako umbomira kunyora umboteerera songwe yako iyi uzvipe nguva aiwa chinhu chawakaputidza ichi hanzi nageneral Nyasha Makanyisa takachibata chimuti General Shereni pamanyame apo pabonzikana General Tondiraidhi Maunga the Gabon Viper chitofu akabata chimuti achichapise mazano kuita sei achichapise General chiri pa 1 General kudhara chaive pa 6 uri kutinzwa here yes kana kutinzwa vari kuti kana pane ari padhuze na General Tondiraidhi Maunga the Gabon Viper muudze kuti chitofu achichapisi chakadambuka mawaya murume nemudzimai vanga vachichata anditi vari pamuchato mufundisi pane kuti marriage officer panozoshedzera kakuti can you kiss the bride kiss yakarohwa ipapo zikiss amai zitode mutode so vanhu vari kubvunza kuti zvinoita here pamuchato kuti vanhu vaite sei vatsvodane matsvoderano aita vanhu ava pane vanyarikani pana natezvara so mhanya paNational FM WhatsApp channel kana usati wajoina unoona ingotumira wedro kuti link pa 0712393852 0712393852 papa Isabel vari kuuya kamanje vachidzibhoshongora muchirongwa bhoshongora segment part 1 paribe chakumirira sekuru Doni Mufundirwa mupambo asina mari ndine chekubosha adobva kubosha ka ndiko marangika right Mufundirwa ka yes ndiko marangi pane chandakabata chekumarangi chemuroora akaenda akapfeka tight kwatezvara munoisaidzi tight here kuti mbambamba andi mataitsi anopfekwa mukati aiwaka kune tight yemukati okay ndingati kune mbambamba yekunze but isiri yemukati iri mini iri mbambamba anonzi Moleni tichareva senator the Sky Limit Express zvikanzi inofira huchi hwayo baba Isabel papa ndoda kutaura muri yeZimbabwe vamwe munogona kuziva mazita musati masvika pamunhu kuona zviri kuitika vana lenyu vemunyika yeZimbabwe vari kukura ndiri kukumbira Zimbabwe kuti vanoziva nokunzwa Moleni mukaenda kana kushou yake izvezvi senator kune vamwe vanhu vakura aiwa ndeumwe munhu ari kutsemura mukaenda kushou ibhidi vakomana vanenge vari paseji zvaanenge achiita Moleni akasimuka Moleni anoita zvinhu zvake tiri kukumbirako mapromota ishokwadi please kana makumbuka bvakutsvaga vantu aniimba anichezesa vantu pamashozi uyu ndeumwe uyu tsvagani senator Moleni tichareva matsudziro acho ari kuita aiwa zvakarongeka aiwa akasumuka aiwa kana ko paanosumuka ega kudaro ko imi mapromota mukazovepo esi tinotenda chigure aneke macheso akambomusimudza vakambofamba vese aiwa baba eka uchi wegonera hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua po ririti hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki nasi makabatira iko Zimbabwe Africa the whole world mukoma KB nemuri ya Zimbabwe anisula kumira ndoda kuta kufamba nekutsudzura nekupfapfaidza ndine nyaya muri ya Zimbabwe yepachipinge kubatanidza mukati meguta reHarare ine mwanakomana kanga chidazo chikorokodza mukati menzvimbo yekugwanda achigara mukati menzvimbo yekuchipinge namai vake mwanakomana ari mukati mekusevenza mukati menzvimbo yekugwanda hainga kuchikorokodza ndokubva vanhu vaziva kuti mukomana akabata dombo akabata bhande ndokubva atenga motokari dzake dzinokwata mbiri pamuchinemba muHarare asi akazoshivedzera mushure mekuti izvo paakazoita chinhu ichi baba vake vanga vatu vane mazuva vasingawanikwe uye zviranga ragore rechi7 baba vasingawanikwe vachitenderera mukati menyika ino vakawanda vakambotera vavaona kuchidhoi zvikanzi wanikwa mukaripa but paiende vanhu ikoko vaisa vaona baba avo asi zvakazoitika ndezvekuti pane musikana baba vanhu vakazorwa varipo 5 vasikana 4 pamwe nemusikana 1 asi mukomana musikana pakatanga kurwara mukuwasha akaendesa mukadzi wake kuna anobatsira akanzi aiwasvi
usati wabatsira mukadzi wako uya nehama dzemukadzi wako pano. Okay. Sikanzi baba vako sikanzi kusavapikwa weikoko baba ikoko ndokwandoda uyai pano. Zvakawanda munoenda pachano asi nyaya ndoda kutanga ivava vanhu vamwanakomana nemwanasikana namai vake vakazodzi nemubatsiri ndongoda kukwesha nyora dziri kuseri kwenzeve dzenyu kuti baba vauye pano kunyange vaine 7 years havana kufa but kurwara nenjere. Yes. But ndikakwesha nyora dziri kuseri kwenyu baba venyu vanonyora iri kuseri kwenzeve imimi hamai nemwana kuti munonyora dziri kuseri kwenzeve ndikakwesha nyora idzodzo baba vachauya pano but vari kurwara zvakaona tozoenda kumberi. Vakomana. Hey. Papa. Inzwa muri yeZimbabwe. Zvadaro muri yeZimbabwe. Iko zvino zvindakupinda panyaya yepamutare ndichauya nacho. Nyaya yendoda kutaura kubosha kwaMarange inyaya yekuti izvo vanoziva mukati menzvimbo yekubamba zonge ndiyo polisi inoshanda munzvimbo yanda kutaura nezvayo pano. Zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti pane mukadzi anogara nemurume wake vachibva vaita vana vaviri. Iko zvino vachibva vaita mwana wetatu. Pavakaita mwana wetatu mwana uyu akabva aramba kuyamwa mwana akabvasiya mwari vakabva vatonga mwana achibva afa nematambudziko. Afa mwana uyu murume nemukadzi vakagara vachipesana nenyaya yekuti mwana uyu afa sei mwana uyu aramba kuyamwa. Ndokunetsana kwaita murume nemudzimai wake. Kumba kwavatezvara kwakazoita humwe kwedu kugoko tinoti humwe zviya zvekuti kana une basa rako kupura chibage kukanya zvidhina unoshevedza veukama padhuze mobika muchidya muchibatsirana basa iroro. Kana kwedu kuchida kupunga donje kushevedza vanhu vakawanda vasingabhadharwe but muchingobatsirana tinoti humwe kana kuti gogwe. Handizivi kwamunobva kuti munoti chii. Yes. Vanhu vachibva ungana panga paine humwe yekupura mafunde zviyo vanhu vataka kuita basa iri. Mukadzi uyu pamba apa anga ari muroora aiwandira kumapoto nekuti muroora. Murume uyu nemukadzi sizvagara singanetsani nenyaya yekuti mwana uyu akafa sei. Akafa nenyaya yekuti akaramba kuyamwa asi vanoziva vakawanda kuti kana mwana achiramba kuyamwa kazhinji dambudziko kuna amai kuti pamwe vakasviba. Vakabva vaburana murume nemukadzi vari kuhumwe ikoko vanetsana ikoko pavanhu ipapo. Mukadzi akaziva kuti kumapoto kwatiri kubika kune mvura yabhoila. Inzwai Zimbabwe, inzwai National FM. Murume nemudzimai vakaburana vakanetsana sei. Vanhu vangasanyatsowirana nenyaya yekuti mumba mavo vaingoti vakanetsana vanodzokera panyaya yekuti mwana akafa ndiani wonzee. Okay. Why mwana akaramba kuyamwa mukaka? Ndo zvakakonzera kuti mwana afe semurume kuti ndo zvakakonzera mwana kuti afe nekuti akaramba mukaka achipa mhosva kumudzimai. Kumwamwa mukaka chii chakaitika? Achipa mhosva kumudzimai. Saka vaigara vachinetsana vachipomerana. So vanetsana zvakare vari pakati pevanhu vakawanda vari pahumwe. Mukadzi akangotora mukana wokunotora mvura nekuti pane vanhu vakawanda chingopesana ndosvika achinoti kupe kumurume. Murume akatsva kudaro murume pane vanhu vakawanda akaramba kuenda kuchipatara achiti zvinozokonzera kuti mukadzi wangu asungwe nemapurisa regai ndigare ndakadaro. But vanhu vakauda chiitiko ichi vakaona kuti matsviro aita murume akanyanyisa. Vanhu vachibva vamanya kumapurisa ndobva vanoripota. Kuripota kwakaitwa nemapurisa ndo zvakaita kuti murume azotakurwa aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara munhu aimiramira kuchipatara nemurume uyu akatsva ndibaba vake nemhaka yekuti mukadzi aisvika kuenda kuchipatara nokuti aiziva kuti sezvenyaya yemhaka yeMapurisa amusungwa akaenda kuchipatara vanomubata. Mukadzi aigara kumba. Murume akaita 2 weeks ari muchipatara. Aita 2 weeks ari muchipatara. Paakadzoka akubuda muchipatara baba vemwana uyu vakati iwo mwanangu ausati waita nyaya zvakanaka akakupisa ndiye ari kumba kwako. Kana usati wapora zvakanaka zvinonetsa kuti uende kunopepwa zvakare nemunhu anova ndiyakaita sei akakupisa ende izvozvo ari on the right ari kutiza mapurisa. Ko mapurisa vakasvika kwakafungira kuti mapurisa auya akakutiza unokusiya ruwega auna chaunogona kuita. Unoita sei? Iko zvino zvinobhoenda newe kumba kwangu ndaenda newe kumba kwangu kana wakunzwa zvakanaka wodzokera zvekukumba kwako. Handina kukurambanisa nemukadzi wako. Inini ndamira panapa kuti uporese mwana wangu. Ndobva watora mwana ndobva vaenda naye kumba kwavo. Vaenda naye kumba kwavo. Mukadzi anga anetarisire kuti murume abva kuchipatara achatsuka kumba kwake. Achauya kumba.
ari kuzviziva sekuti isem village kuti murume wangu arapo abuda abuda kuchipatara aenda kumba kwavabereki. one day ndobva angogaya hora vapanda vapaoneka vachipa masogwa vanenge vaoneswa vanenge variwa mungwapitiendenga sapatina ndobva agaya mukadzi uyu ndobva apfeka kamini skate kari katight kambambamba yes hekumagunde jekesa msutu hekumagunde kufamba uko akananga kumba kwatezvara kune murume wake kuya achisvika baba vachimuona ukavhunika kuti kundepi apa akaruwa kasiketi kadikidiki pana paiguvha kuti baba kepamusoro kanogumira pakati kachisiya guvha pakati kasiketi kachikatiketi akasi kasiketi katiketi vanoziva kanonzi katiketi dzanga dziri nguva aiwa masikati machena kumapasi 9 kusei ndichangobuda right. baba ndauya pano ndiri muchengeta murume wangu saka muri kumba kundiruta sei ndauya atipinde bedroom ndamudzimai wenyu ndindamudzimai wenyu pano vamwene havakweri varipo so kumhanya kwaita baba kuchipatara inyaya yekuti kutsoka kaita mukomana kauyuka anenge achida kana kuchinjwa hembe baba vane kodzero than amai andisi kubva pano unzei murume wangu baba munhu wandiri kutaura mukomba kaepika ndisabhuku ka baba wacho akapiswa pana vasabhuku uyu adari baba akati andidisi kutaura mwanangu nhasi enda kumba kwako mudzimai wako auya baba ndikusumudza mwana ndobva mudzokera kumba kwake adzokera kumba kwake akogara nemukadzi wake ahwina zvaronga yamuhwinisa murume wake aenda ikoko mukadzi zvakare ari pamba but ari muchibaki nenyaya yekuti akaparamura imhosva kumutemo kumapurisa ZRP Zimbabwe Republic Police nyaya yakaripotwa mapurisa pese apa murume ari muchipatara havana kutsvaga. Ini ndoda kuti ndikuudze Zimbabwe kune vanoti takaripota nyaya kumapurisa iko zvinoswe hapana chambodi chaitika no vane mashandiro avanoita. Munhu akaenda 2 weeks muchipatara akabuda mukadzi achizikanwa ari pamba haana mbobatwa haana zvakaitwa murume adzoka pamba but akanika kafungidzire kekuti aizviziva kuti yandakapara imhosva vakomana vemabhandi vaya murume paakanotorwa kubva kumba kwavabereki achinzi nemudzimai bwera kunyumba ndiri kukara ndeka murume uyu airara here mushure mekunge aitwa zvese zvaakaitwa zvokupiswa nemvura izvo baba regai ndikuudzei zvinoitika ipapo vaenda kumba murume airara ega mumba okay mukadzi airara panze ari paoniyo max kuti vakomana vanogona kungosvika akatidokera bocha marange ngatifambei tese saka vanhu vakubvunzana kunai mukadzi uya nemurwere wai achirara panze so kune mapurisa maneighborhood watch committee aya ari mukati menzvimbo vanobamba mucheni vakomana vedu vemabhandi one day ndobva vaenda vapiwa nguva yekunzi vakomana yero basa ratanga ende munobata chi munobata mupari wemhosva nokuti airara panze amene takanyumwa se aneka kunyumwa kumwe anongoita so vakomana chikwati muyandikira so aifamba mukadzi ari papabhoera pa07 akarorwa kubochi komarano akarorwa kubochi komarano anobva kubhoera 07 ndobva aona akomana usiku vakomana varohwa tai aenda mapurisa vakasvika nguva iko usiku kumapasi 1 patinofungidzwa kuti kunziza kutanga manje but akanyumwa akavaona achibvarwa pasi atiza kudaro akazooneka kuti mukadzi uyu paari kutiza ari kuenda kunorara kumakuva kunove kuguva remwana kwakaradzikwa mwana iyeyi wauti anoezi nawo ende miti iri ikoko angasungirira muchika mutsvuko so pamiti iri ikoko aona kuti ndagarisa mupurisa ndamuziva ndiwo muvhileji muno ndiye ari kuuya ndobva amuvinga achibva ati iwe nyaya yauri kuita kuda kuti uya uzosunga inini waakuda kufa so mapurisa vakazvijaira zvokumusanga nenyaya idzodzo vamwe vanoti kwandi kucheka vamwe vanoti kuuraya mupurisa paitaurwa nyaya iyi ndobva achofira padosi
achokera wemuze gumira kati kaviri haka ndovambata sikanzi no munositaura kune mutemo kumberi ndizvozvo anditika ndobvaisa njema vamuisa njema mukufamba nokutaura nokuita zvese vachifamba kudaro hamene kuti ofisa vakati varasei kana kuti ndezvekwakewo nje hachaonekwa mukadzi apa nenjema ane njema nadzo izvezvi kutaura kuti kuti asati aonekwa zvane mazuva mangani atiza kuswera kwazuro kuswera kwanezuro nezuro nanhasi so ari sikuzati nhasi azooneka ane makore mangani mudzimai uyu andozibvudze makore ake but pane basa 22 minutes past 10 titenderei kavhuri yezimbabwe timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veH Solutions apfapfaidze chimwe baba Isabel pane chimwe chiri kupisira chamakabatira mhuri yezimbabwe ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza paka Chipinge Harare chiri kubatanidzira Chipinge neHarare chinoti kudini koiti ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura zviruka matimana wose nyika ino nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yezimbabwe yakaitika mukati menzvimbo ichidira Chipinge kusakasira neguta reHarare nyaya iripo ndiye kuti kuna baba vanogara mukati menzvimbo yemuChipinge asi vachigara mukati menzvimbo yeChipinge vakaita vanonokwenda kuita ivo vashanu vasikana vana pamwechete nemukomana mumwe chete asi mukomana ndiye first born pakurarama kwavo kutaura kuti kwatiri kuita vanasikana vakaroorwa kusanganisira Hwari mwanasikana ndiye ari pamba akamboenda kumurume akadzoka mwanakomana uyu ane mukadzi wake asi akachigara pamba apa asi pamba ipapo ari kugara muyadhi asi asingagari pamwechete nevabereki asi aine mukadzi wake right zvakaitika ndezvekuti baba vane 7 years vashayikwa zviya zvekungoti havasi kuonekwa veukama kusanganisira amai nevana hapana ari kuziva kuti kwavakaenda vapenyu here kana kuti vakafa kutsakatika kusvika pakudyiwa nezvikara chavari kuziva ndechekuti paimbori nababa pano pati baba vasi kuonekwa asi kuti vazive kuti kushayikwa uku inyaya yekungoita kana chichoni ikoko kana kuti vakafa hapana ari kuziva vari kufamba nokutsvaga kuita tsvakurudzo munga nemaprofita but mavari kufamba vari kusangana nezvakasiyana siyana vamwe vanonzi vakafa vamwe vanoti vari kudzoka vamwe vanoti vari kurwara vari ikoko pachitaurwa zvisinganzwisisike asi kuti vadzoke pamba havasi kudzoka zvakaitika mazuva apera ndezvekuti pave negore pane munhu akambosvika achiti muri kutsvaga baba venyu ndakavaona kuchinhoi but pandakavaona kuchinhoi vari kuratidza kuti munhu ari kurwara nenjere nekuti ndakatomuona kupfeka kwacho kuchiratidza kuti munhu uyu ari kurwara vakamhanya vakandopinda mukati menzvimbo yepachinhoi pavakanga vanouswa vakatsvaka kuita 3-4 days kusanganisira nevakuwasha baba vana kuwanikwa hapana kuti mazuva anodarika maviki maviri vakanzi vaonekwa zvakare mukaroi vanhu vakamhanya vakanotsvaka but vaisawana munhu ndokudzoka ndokugara izvezvi mhuri yezimbabwe tine gore mwanakomana wababa ava anoshandira nzvimbo yekugwanda kwaanoita chikorokoza ndokubva azodzoka pamba achiti vadzimu namwari vari kudenga vakomborera pandakafamba nepandakabata zvakaita badzara vakandipa kuti ndiende kunochera sezvo ndichichena ndichichera zvakazoita ndakanosangana nepane goridhe vakabata dombo ndakanhonga dombo kute ndokubva adzoka kumba ndobva atenga motokari dzake 2 ndokubva atenga imba mukati reguta reHarare kuwadzana anga nekuvimbisa zvakare kuti arida kuti ane bhawa remunhu wari kutaura naye kuti avhore vadaro ari kutenga zvinhu zvake imba yatiriko achibva ati kuna mai vake mama sezvo baba vakaenda hapana chamunovavarira kugara pano ndogona kukutsvakirai munhu anosevenza achigara pano pamba nekuti pane mombe huku nezvipfuwo uye zvemusha wokumusha hatingausiye ndiye achigara panapa imi amai mobva maenda kuimba yangu iri kuHarare right upenyu neutano zvakusimukira amai vaendeswa kuimba yekuHarare mwanasikana namba 3 akaroorwa ndokubva atanga kurwara nenjere murume wake achibva kuti mukadzi wangu but ane mashoko aitaura zvikamubata ita simba rakawanda kuna kutozvibhakira nemurume wake but aitaura mashoko ekuti mukoma wangu hanzvadzi yangu
chokwadi ngatenge motokari kutenga imba ichi shandise baba vangu baba vedu here chokwadi but airedza kuti ari kurwara achibvisa hembe mukuwasha achibva afamba nemukadzi wake afamba nemukadzi wake kwaakaenda achibva anzi hazvisi zvako izvi wako ndiye mukadzi but zvavapa mukadzi wako hazvisi zvako izvi enda unoshevedza hama dzemukadzi wako dzese dziuye pano kana ndichiti hama dzemukadzi wako handisi kutora kwana baba mukuru kwana baba munini nevazukuru mawakaberekwa iwewe vangave baba vako amai vako nevawakaberekwa navo vakaberekwa nemudzimai wako vauye pano iwe unongozouya kuzovatura pano ndoda ropa iroro mukuwasha akashevedzera kuti manje baba vako vakaberekwa muimba ine hanzvadzi imwe chete ndiweni wachi hanzvadzi yamukuru zvikanzi kana baba vasipo ngavauye ivavo ende ivo baba ivo vasipo ivavo ndo vandoda kutanga kuwana baba ivavo vasipo mukadzi wako nokuti zviri pamukadzi wako zvakatangira kuna baba vake endi baba vakangodisapia mukuwasha achibva aenda amaiwo nevaning'ina nababa anovetsano mukadzi arwara uyu but kwandafamba naye kwanzi kuri kudiwa hama kwete inini inzwa zvakataurwa nefestival hanzvadzi yemukomana yemusikana yemukadzi uyu inini ndiri bhisi ndichakupai mudzimai wangu naamai mukuwasha mobva nevamwanasisi vangu mende kutorapisa mudzimai wako zvavanenge vanzwa ikoko vanotaura neni kana kuchidiwa mari ndokusaka muine mudzimai wangu achakudzai zvekuita mari iripo motokari dzangu dzandikatenga manje hadzisati dzave nemapepa akakwana plus kune bhawa roda kuvhurwa ndo zvandiri kumhanyira nguva ida kumhanyiswa mari muyenzi inogona kuukaika para mukomana ari kutaura uyu ndiye anoshanda kugwanda hanzvadzi anoshanda kugwanda uyo kunhonga dombo ukutenga motokari nekutenga imba kukuwadzara vachibva vaenda chisika zvikanzi no ndati ndiri kuda vanhu vakakwana zvikanzi hanzvadzi iri kupi zvikanzizvo ndati ingawani kana baba vachishayikwa hanzvadzi komana ndibaba yes ngauye pano zvikanzi aiwa ndiye wandiri kuda pano ari kutsika madziro ari kuramba ngauye pano iye achibva aenda but akaenda nokusada vachibva vasvika ipapo mukadzi uyo kurwara uyoyo tugu mhepo yabuda zvikanzi taura wega ndiwani uri ipapo baba vaye vakuchitaura vachibuda pane mwana uyu mwanasikana zvikanzi nemwanakomana uyoyo ndo kunonzi kurwara njere ka ingawani muzoita norwara njere zvino uda vamurume munhu wese hapana chokwadi tambuya sei kuvanhu vamukomana yakuyo munhu aifana kuno chipataro ari kurwara njere zvikanzi musati maenda ikoko allright iri bo garisai muyo zvikanzi mupei mushonga regai amborara timboshanda isusu vapenyu tombosiyana neuyo ari kurwara uyo ndobva mubatsira abvunza amai makadii mwana pavana vari pana pandevenyu irava zvikanzi mungakwanisa here kutiudza ndimi munoziva chokwadi vana vari pana pavese ava ndevababa murume wenyu here zvikanzi hongu zvikanzi shoko renyu ndo richashanda nayo murume wenyu aripi amai havana kudavira amai havana kupindura kusvikira vabvunzwa nekubvunzwa zvikanzi dzimwe dzenguva vari kusvika kuti inini ndakapfeka dzichiprofita kana ndakapfeka dzeung'anga bvunzanei mega mwanasikana akabvunza hapana akadavirwa zvikanzi allright regai ndibvunze baba mwanakomana uri baba iwe baba vako aripi amai varamba kupindura ko mwanakomana akapedzera kungoti ndinokumbira hanzvadzi yangu imwe yawirira naye undikumbirire kuhama dzangu ndakakutadzirai wakatadzei uraitanyi wakaita sei haachatauri ndokubva vanzi muri nhasi handipinzi vamwe vanhu muno matiri kushandira muno shedzai hama yakafanira baba munini baba mukuru kana baba vakabereka baba venyu varipo shedzai nouya kuno zvikanzi kuno kwatiri kuno variko kudhuze variko kuchibva kwashevedzerwa vamwe sekuru vairarama ndobva vashedzwa ikoko zvikanzi right iropa iri ndariona iri taurai kuti varipe zvikanzi right imi mamuna kutaura chiregai nditaure inini zvandiri kuda inini handisati ndakumhanya nemwana uyu wamai ari kurwara uyu ndoda kutanga nenyaya yababa vakaenda baba ivavo ndovakuuya pamwana uyu vari kusema kuda kudzoka pano but mhepo iri pavari iri kukurirwa nokuti vari kuita zvinhu izvi vapenyu vari kutovashandisa nguva yavanopinda mugomba nenguva yavanotsvaira marengi kumhanya kwananga kuchita ikoko zviri kutosimudza basa revamwe vanhu but vanhu vachoka muchanzwa zvinonyadzisa vanhu vamukavaregera munhu kuzviuraya yes
ndiani akakonzeresa kudisappear kunyangarika kwa baba? Chinzwai zvikanzi baba vakarwara vachibva varara kurwara kwavakaita baba iwewe amai kana mwanakomana hamuzivi rechabakarwarisa baba kusvika vaenda kuchipatara. Zvikanzi vakanzi malaria nekuti vaita senge munhu akurwara njere but vakazviita zvakanaka saka uzwa munofungira kuti ndikusaka vakasoenda. Zvikanzi right varwara kudaro amai imimi makamboshanda kuchipatara but basa makasiya mukagara kumba hapana zvamusingazivi nezvekurapwa kwevanhu nenzira yekuchipatara. Yes. Zvikanzi pakarwara baba mwanakomana uyu wakaenda kunoita urombwa iwewe kunzvimbo yekuchiweshe kuna nhengi werudzi rwakati waenda ikoko iwewe wakanzi izvo munhu anogona kusimbisa basa rako iwewe ndibaba vako but tinoda ropa ravo but mange musina nzira kuti mungatore ropa rababa sei. Amai vako iwewe vane zvavakaita kuna baba vakatanga kurwara mukavaendesa kuchipatara zvefeki vadzoka pamba baba vanoziva kuti mukadzi wavo akambenge ari nesi achirapa ndokubva vanzi ndichakubaira majekiseni munomumba baba handingakuendese kuchipatara munozviziva rave basa rabayekubaya vakatonza ropa vakatora ropa rababa tenoroshi weripindi foka chwemba kiminikatora ropa raidiwa kuchiweshe muchibva maenda naro ndo rakashandiswa richikoshandiswako baba vachibva pepereka nemimwe vasati vaenda ikoko vakarara. Imimi amai imimi mwana kakubata mushonga mukatimira baba murume wenyu imimi nyora kuseri kwenzeve pamwe chete nikokavanzika nyora idzodzo kwamuri dziriko nyora dziri kuna baba makadzitemera kuna baba kuseri kwenzeve nikokavanzika. Imimi amai makadzitemwa nemwana wenyu kuseri kwenzeve nikokavanzika mukatema mwana wenyu kuseri kwenzeve nikokavanzika but muri amai nemwana baba vachibva vaenda. Zvandinoda kutaura pano kuti muzive kuti zvandiri kutaura hasi manyepo nekuti vanhu varamba kutaura ava ndoda kukwesha nzeve dziri kuseri kwaamai neseri kwenzeve mwana kwese pakavanzika. Tapedza kudaro baba utanga vasvika paground hamusi kuvaona kana vasvika paground tozoenderera kumberi. Change chiri chitatu kudaro musi wefriday munikina wemukwasha ane mukadzi ari kurwara akonzeresa nokuenda kumatare ndobva afonera mukoma wake zvikanzi mukoma makati baba havasi kuwanika ndirika pane vanhu vandaona kunyanyaradzi vaisa kunyanyadzi aita basa rekuisa matiles ari ikoko vachidzika motokari pabasi stop dhumadhumana vasezvara vaya akati ndovatizvora mukoma wangu vari kutsvagwakubva afona zvikanzi vaona tora piki so munhu anga akazarira tsvida akaita sei zvikanzi mina tiikoko mukwasha ndikudheva kunosvika wanike ndiwo baba regai ndikubatei muromo baba Isabel right hanzi dai zvaibvira vaifanira kakuti vabhadhariswe muroora uyu pamwe cheteka nemwana vekutemana nyora right mushure mekunge nyora dzabviswa dzekuseri kwenzeve chii chakazoitika? Hapana kuita mazuva akawanda ndo pakafonirwa mukomana murume ane mukadzi ari kurwara nemunin'ina wake anoita basa rekuisa matiles mudzimba kunzvimbo yekunyanyadzi. Ndo kwazowanika baba vachinzi vakambonika kuchinoi vakaoneka kukarui vachibva kuchipinge ndo kuzowanikwa panyanyadzi. Pakaitika matare ese aya haana kutoitirwa munzvimbo haana kuitirwa munzvimbo yekuchipinge akaitirwa pukuwadzana right kunova ndiko kune imba yemukomana uyu kwanga kwakugara amai. Mukwasha achitaura kuti mukadzi wangu arwara ndo kwaakanzi auye nekuti ndo kuna amai plus ndo kumba kwababazve nekuti mukomana uyu ndiye aripo. Nguva yavachipedzezvo pakaitika zvibaba vachinzi vawanikwa veukama vese vakati no tichimirira zvinoitika kumberi baba vakwanisi kupinda mumba muno ngavabude muno mumba muno nokuti akutoona kuti mumba nezviri kuitika izvi zvese izvi angachishandiswa ndiani? Ndibaba. Saka zvikanzi no handisati ndapedza vakomana ava naamai vake vane zvimwe zvavanofanira kutaura pamusoro penyaya idzi. Zvandataura izvi ndo zvandataura inini but vane nyaya dzakawanda dziri pavari. Vakakwanisa here kutaura mwanakomana naamai apa vasati vataura. Nyaya iri kunzi iri kuitika musi weSaturday kune vamwe vakuru vakutoshedzwa nevabereki vaamai vevana ava. Mudzimai wemurume ari kurwara anzi matare akuitika aya vanofanira kuti vashedzwe nekuti veukama pavakanzwa kuti zviri kurwarisa hama yedu ndizvezvo kwanzi uyu aisi hama yedu mutorwa ndizvozvo nekuti akabata pamwe chete nemwana wedu but uyu mutorwa uyu hatikwanisi kuenda nematare akadzika kudaiwo vabereki vake vasipo tinonzi mangwana tamupuma. So Saturday mangwana ndo pari kuunganidzwa hama dzinobva kumusha kwaamai ava nehama dzikumba kwababa ava
vogariswa panzi vonzi taurai maitiro wamakaita ese but kwavakaita zvinhu izvi kuchiweshe nemunhu wavakaita vakamutaura. Baba Isabel, vateereri vangada kuziva kuti pavaitema Nyora kwakawanzika vanga vari pai. Papa mumba kaoma amaine mwana. Pane chimwe chamungada kutsudzura tisati tatora nhare here Baba Isabel? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo mukoma KB yekuti andingakwanisi asi kuti tinoda kuti tizoitaura mune zvakanaka. Ndine nyaya yakafanana nenyaya yekuti muzvikoro kune vanhu vari kuti vakanonoka kubvisa mari school fees. Pavanozoenda kunobhadhara vari kunzi nokuti manonoka mune extra money yamunofana kuti muise. Chichiri kuitika? So kuti makafana kubhadhara $100 kana $40. Ukana usina wanonoka kuendesa mari iyi uri kunzi iwewe une mari yaunozobhadhara pamusoro isingazonyorwe pareceipt. Penalty. Penalty. Mungaziva here kuti mari iri kunzi izobvisa vanhu pamusoro pemari yavanenge vachifanira kubhadhara asi vanonoka imari. Zvikoro zvakasiyana. Okay. Chimwe nechimwe for example, vanhu vaunza nyaya vari kuti kune vamwe vari kunzi ivo vane zvikoro zvaida kubhadharwa $90 vari kuzonzi vari kuzobhadhara mari pamusoro yave 130 years. Kwozoita vamwe nzvimbo dzakafanana nemayunivhesiti vari kubhadhariswa mari iri kuma $90 something pamusoro yekuti makanonoka kuita sei kubhadhara. Penalty. Makwanisa here kubata mutauriri weprimary and secondary education? Vange vari meeting vachiti ndine meeting yandinayo kana muchivapedza mozondibata. Ndobva ndazopa zvakare mukati meguta reHarare vanhu vanofamba nedzimotokari dzinotakura vanhu vari kuti tine matsamba dzakarejeswa ende zvese zvinodiwa pamota tinazvo but tini mugwagwa yedu semuHarare tashaya panonzi ndo pane bus stop yatinomira kutakura vanhu nekudzisira vanhu nekuti pese patiri kumira lese uri kubva mubudiriro make sure tiri kunomira mutown. Pakati pese apa muna Willowville kwanza hapana panonzi iyo ndio bus stop yekanzuro ukamira chiro pawamira uri kusungwa. Toda kuudzwa kuti apa ndo pamunomira apa pari pechokwadi tashaiwa bus stop kwanzi tiri kushaya bus stop muroad. Baba Isabel, mafamba here muna Willowville? Yes. Hapana here bus stop munzira imomo? Vari kuti pavari kumira muroad vari kusungwa vachinzi pano hapana bus stop ingave police ingave kanzuro. Muri kuti imimi kubva kubudiriro kusvika mudhorobha hapana bus stop here? Vari kuti hapana bus stop isiri kusungwa munhu iri kunzi hapana bus stop. Saka tisikuza inonzi bus stop chii? Imimi tsvakurudzo yamakaita makaona here mugwagwa iwe usina bus stop? Chandisina kuona inini panhu pakanyorwa kuti bus stop asi panoratidza kuti pasi apa pakagadzirwa road zvinoratidza kuti bus stop iripo. Ndakaiona. Good. So vari kusungwa necouncil? Vari kusungwa nemapurisa? Nhamba dzemutauro wemapurisa munadzo? Mabata here Commissioner Paul Tembanyati muchibvunza kuti chii chiri kuitika nokuti motikari vanhu vanofanira kusirwa pabus stop kana vachisungwa vomira kupi? Wandakachida kuti ndibate inini ndevekanzura nokuti ndo vakanyanya vari kuita izvozvo vakuru vachona foni yacho yange ichiramba kuti ndinzwe kuti chema. Ndobva ndabva ipapo zvakare mukati meguta reHarare vakawanda vari kuchema nematower lights. Kwanzi tanzwa nokurohwa nematsotsi. Matower lights anotibatsira but pari zvinozvi nzvimbo dzakawanda hadzina asi hatizivi kuti matower lights ndechii. Ndekanzuro here ndesese here ndecouncil? Matower lights ese ndecouncil. Saka vakaenda pacouncil office iri pedyo navo vanofanira kusvika vachiita sei vachiisa nhunha idzi kuitira kuti kana asiri kushanda iyo council iyi inofanira kushanda pamwe cheteka nezesa anditika kuitira kuti vagadzire chi matower lights aya. So Monday patiri kudzoka tinofanira kuti tipedze dambudziko rezvikoro iri. Mutauriri wechi weprimary and secondary education kana kuti iwo honorable minister Torirai Moyo tinofanira kunge tataura navo. 1 mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Tembanyati fanira kuti tataura navo tinzwe kuti why mapurisa vari kungosunga motikari dzinenge dzakamira pamabus stop even vecouncil tobata kamutauriri wecouncil tinzwe kuti dambudziko racho nderechii. Anditika kana pane zvinofanira kuti zviziviswe zvoziviswa kavatyairi kuti pakati hapamirwi pakati hapamirwe kwete kungosunga munhu nje. Tinotenda. Alright, tichembekeza kakubwera kwa Esnato Matsilele kuti akwanise kuzotichinja panapa tinenge tichingotsudzura. Right, apa chisina chimwe chamuinacho. Aiwa ikosinozvavepo. Munozoti statement yakataura nevamwe madzibaba musunoka mapostori eJohani Masowe echishanu vanga vari kuState House kwakanosangana na First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa pamwe chete kana President HE Dr. Mnangagwa. Right, so
ndofunga vanga vakudya manje nkuku chicken nemachips zvikanzi sapatina kudya kwenguruve tiri kuno kustate house ende kari kutrenda sapatina kudya kwenguruve rega timbonzi wamwe muterera ari panapa aremerwa ngoma chinorema so mubatsiri akakwanisa kakubvisa nyora dzanga dziri kuseri kwenzeve yes ko dziri pakavanzika apaka kuti ndomboita stage 1 baba vauye pano kuti muzive kuti zvatiri kuita izvi so baba izvozvo vari kupi baba variko vakatotakura vachivaendesa kuchipingi ndokumusha kuno kuharare kumba kwemwana kwacho kwakakwaisiwa amai kuchinzi sezvo baba vasisipo mama uyai mugare apa pandakutsvagirai apa murume uyu mwanakomana uyu ane mudzimai nemhuri atori nemwana umwe chete ane 1 akati mwana 1 umwe mwana 1 mwari vachibva vatonga vana vake vaviri mudzimai pane zvakaitika zvese zvichibuda izvi hapana mashoko ataura aiwa hapana okay baba Isabel pane nyaya yataurwa naLangton Chingoma kuMajor Brown mwana akaramba kuyamwa pane zvinogona kunge zvakaitikwa nevabereki ichokwadi mativi maviri ese anogona kunge ane chikonzero kune mhepo dzekuti dzikagara pamwana dzakagara pana amai mwana akatarisa amai anonzwa kutya oramba kuyamwa iri mhepo iri pavari pasina chavatadza baba vakabuda kundotsvaga vamwe amai kunze vachipinda mumba mwana anogoda kuramba mukaka iwo amaiwo zvakare vakanosangana nevamwe baba vasiri baba vemwana womumbomo zvakawanda mwana anogona kuramba kukaka zvakare apa havana kumbofamba kuti vazive kuti rufu rwemwana rwakakonzerwa nei hapana okay ende zvataura mukoma Langton kuti vabereki vemwanakomana ngavatore mwanakomana wavo vamupepe kana mukadzi akakonawa kunopepa murume kuchipatara ariye futi akamupisa anomupepa sei pamba ko paakanomutora kumba kwevabereki kuti ngabwere kunyumba iye achirara panze ari paaudio max nyika ino plus 263 nyika inonaka zvayo Zimbabwe inongoda National FM nedata rako saka paakanotora murume kuti ngauye kumba imi babe misho munganitorere murume wangu kuda kuti ndiite ndorarama sei achirara panze akazviitirei ende paakanotora murume uyo haana kupiwa asi kuti akaramwirwa nekuti baba vakana kuchinjira mashoko nemukadzi kana ave akapfeka aka vaigona kungozi ndabatiwa baba aigona kutopinda mukati munochinzi vandibata vanenge vachida kukubatai baba Isabel nhamba dzenhare dzinoti kudini ichokwadi mudi yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa inhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday rikiti bvu kanyemba bhonzo pabodzi na Washington Maremera aka Bozhongora mapata basa tichiri pano tichimirira ka Esnato Matsilele Mamane tombodzitsudzura tombodzikwapaidza dze Friday. Hello pa National FM Radio mamuka sei tani vano mushe kanjani tinane ngoma KV ndima mutare uyu tiri kutaura nani ari kwa mutare uyu tibatsirei tinzwe pane dzatsudzurwa naBozhongora uyu mfana wekunoka dombo kwakaita urombwa kana mai wake saka mubatsiri ngaanatso kushanda zvakasimba ivavo mubatsiri ngaanyatso kushanda zvakasimba aha dai manga muri hama muchinzwa kuti muroora pamwe chete kane mwana ndo zvavakaita maiita sei vanofanira kuripiswa akatimbonzwa mumwe ari parunhare apa halo pa National FM anyembana Bosch zviri sei mamukaze bobonde ni baba Simba Jintoni mfanya pakuwadza na 5 tibatsire tinzwe baba Simba nditona kuti muroora ne mwana wake vese vakaita urombwa ndizvo vakakanganisa zvavakaita asi vanofanira kugarwa nawo pasi uyu hama dzake dziripo dzemuroora nehama dzekumwana
vokuti honzo vaizvifambisa sei vatema nyora vakatema nyora vari pai vari 2 amaine 1 saka vafanira kutonga munhu 1 pasina vabereki vake. Alright. Vatonga muroora chete vanenge vatonzi vapfuma muroi wapfuma muroi. Ehe. Saka ngavaunganidza hama dzeuku nedzeuku kutaura navo vese pamwe. Chii chinofanira kuitika pakadaro manje kana hama dzasvika vataura vanofanira kuita sei? Kana muroora akatozviita akavhuma vatoripa vakutongoripa pana zvitombotavo. Ehe. Kutongoripa imhosva yavatoita ndonge abvuma iye muroora. Okay. Kana abvuma ngatoripa asi ngavasamutonge pasina hama dzake. Vanofanira kumirira hama dzemuroora uyu. Dzoungana nokuti vakangoda kutonga mwana waridzi vayasi mwana wavo. Ko mabhizimisi emwanakomana anga achisimukira pane zvakanaka zvinobuda ipapa? Hapana chakanaka apo mushonga kujata-jata. Kujata-jata. Kubata mushonga kumukomana. Kungoti unenge wanonokerwa dzimwe nguva wambomirira washanda nesimba hapana chiri kubuda ukati rega ndimborowa shortcut. Saka mukomana nyemba muzamwari ane nguva yake yaanokupa iyo usazvimhanyirire usamhanyire kuda kuita upfumi usina nguva pasiri. Ehe. Mwari munhu wese akamutarira zuva rake rekuti uyu achaita mari gore rakati nguva yakati. Usamhanyire ndo panobva kuromba ipapo. Aiwa tinotenda. Hello paNational FM. Hello mkoma Bozo mkoma Kanyemba makasimbere. Tinosimba makadi yenyu. Ndafara mandipinza pachirongwa. Tinotenda tiri kutaura nana ari kupi? Ndriston Rich ndoitwa Rute Silent. Ndiani? Rute Silent. Okay. Ndoda kukomenda icho chekubocha icho. Mai wakanyanya. Mai wakanyanya. Kuita chidhumo namafendeke kudaro. Naiwa. Izane marikiti. Havasi kugara nemunhu bamba handi munhu bauyu. Saka muri kuti kudini apa? Aiwa handi munhu bano anokodzera kugara nevanhu anototyisa zvaita izvi. Itori mhondi pachayo. Itori mhondi. Anofanira kunogara kumasales. Anofanira kusungwa. Asingapiwi mutongo mushoma ngapiwi mutongo wakati rebei because zviri paari munhu anogara kumakuwa. Ya. Anogarara panze anoenda kachigara akapfeka apa mhosva dzake dzawanda ka mhosva yekupisa munhu mhosva yekutyidzira mupurisa mhosva yekutiza nemarikiti kokuende kwatezo rakarora munhu bauyu. Ehe. Ndokumbira nejesu chatonga wazotonge kana abatwa. Right. Vanomutonga ngavatonge chaizvo. Ngavape mutongo chaiwo. Handi munhu banouraya ushu. Okay, rega timbotora kanhare mbiri kuitira kuti timbonzwa kuti ndiani ada kutibatsira pachirongwa chanhasi. 0773238096 0773238096. Hello paNational FM. Sapatina kudya kwengirozi. Sapatina kudya kwengirozi. Mr. Intelligence paguru apa. Sapatina nhasi tiriko kakupokezi Hill Highlands Harare. Aiwa uko ndo kunonzi kudya kwengirozi kakwamuru. Mr. Intelligence. Zvirisei Kanyemba na Bozo. Zvirisei yakoma wangu. Aiwa ndinofara zvangu ini. Tibatsirei tinzwe. Ndikuda kubvunza mukoma Bozo kuti uyo mukadzi wekutiza polisi aine njema. Hauna pikicha here mupurisa wacho tigomuone pachane wako. Sei muri kukumbira pikicha yemupurisa uyo? Bozi ndinoziva mapurisa emunharaunda aya anobatira mapurisa emabhadha aoneka akatopera nechi7 days kudhara. Ndiye wacho akatizwa iye. Ndiye wacho akatizwa kaiye. Hauna here kupikicha umboti turu pachane wapa. Baba Isabel tsvaga ipikicha. Tsvaga pikicha. Alright. Aiwa rega ndingomutsangu timu mashasha yose. Mainosa naMike Craig naBosland neBritish Chingaife Steven Siabua. Nevashandi vese pachingomafamo ndovanati mukoma wangu Victor Katiyo tinashe Gotora. Nevakomana wekubulawayo Tiana Shumba Makwere naRega Samuel Gwaya. Aneki Gweja aiwa tinotenda. Rikiti tu. Sapatina kudya kwengirozi. Hello paNational FM. Haro Mr. Kanyemba. Makadiko boss.
Nani tu. Tiri kutaura nani ari kupi? Blessing asipandika kumahaights. Right, kurise kumaheights. Kumaheights kuripo. Tibatsirei tinzwe. Iyo nyaya iyo kuromba-rombawo. Ini rangu apa handiti afana kubhadhara pandiana bhozi uyu baba ehwara angari gurumu amaya uyu obviously mwana apa ndingatoti pamwe akatodhira kuti namai saka pamhosva dzari dzawandisa pasanyatsoziva kuti anofana kubhadhara chaite hendi kuba inyaya hombe imhosva hombe dzakaitikapo vakatemana sei nyora vaviri ava ndopacho manje pakunetsa ipapo obviously hazvina kutoperera ipapo chokwadi saka pafana kutobhadharwa pakaipa saka imi muri kuti kudini baba obviously ka mwana uyu aifantoripa because angadhire namai kakuyo upengesa baba uonera amai saka aifantoripa kuripa chaiko kwete kwembichana kuyo hei rega tingotora kamutereri wakumalizira wekugumisira wakumalizira hallo Kachemba zviri sei? Zviri sei kumkoma? Ari sei bosho? Zviri sei mukoma wangu? Mushe Kanyemba pasine domestic violence mudzimba. Icho kwadi pasine domestic violence. Ati chinoitika ndechoti wabereki wemurume wanga wangotora mwana wangu pepa bhozi wakamusiya ari kumba ikoko rwero unogona kukurayo. Anoenda futi muroora akapfeka mini uyo. Aiwa uyo muroora atori muchibaga achadzoka uyo akutotsvagwa kwa. Type ya sikuti achidzoke. Aro munhu anotiza nemahandicrafts aiwa ngavatore mwana wavo mupepe bhozi akaramba anda akatiza nemukadzero akaramba achigara kaega ikoko urwere unogona kukura saka ngaangotora mwana wavo aite se bhozi mwana ukamuroora urodza kuti akaita mwana kunzero ndizvozvo bhozi wakaona mwana achitadza kuyamo zero kuti anenge akaitwa kunze munofunga kuti muroora pane zvaakaita akatoita mwana kunze wakaona mwana wese achitoramba kuyamora kuti mwana yanenge achitorowo musha imomo urati kanyemba